makadi muri Zimbabwe nasitaona mukana wekushanyira vahanzvadzi vakasangana nedambudziko ratingati extent yekuzvipfuura nepfuti pagumbo. Regai tinzwe kuti zvakafamba sei. Makadi vahanzvadzi? Aiwa, isusu tinofara. Mungatitsanangurire kuti zvakafamba sei? Tikuona gumbo iri rakabhandejwa muzuva ranhasi. Zvakafamba sei kuti zvizvi zvikapa zviri apa? Ndoshanda Baobab, saka Baobab wakambonetsa mbavha chichi. Then murungu wangu andoshandira anga kurara nepfuti padhuze naye. Saka anoti anga akatokoka pfuti yake kudhara. Akaisa pasi pemetress. So inini ndinoziva pandakasvika makuseni nditodawo kuwaridza mubhedha ndakutanga basa rangu. Ndakabva ndadhonza mashitsi aya, then pfuti ndobva yadonha pasi. Payakadonha ndofunga ndopayakanotrigger ndobva yatondipfuura pagumbo. Chipinda nekusaidi uko. Chibuda nekusaidi uko. Saka papa yangoiswa back slab opposite yakanotsemura bhonzo. Saka pari zvinezvi muri kunzwa sei iro gumbo racho? Pari kurwadza. Vahanzvadzi, vazhinji vari kutaura zvakawanda pamusoro pechiitiko chakaitika ichi. Vamwe vari kuti imimi makazvipfuura nekuda nokuti maida kuvakirwa imba nemurungu. Vamwe vachitaura vachiti imimi makafa pamakazvipfuura. Vanhu vari kutaura kudaro, but I don't think kuti pane munhu angazvipfuura nepfuti nekuda kuti inototyisa. Plus inini handorino imba yacho, saka handino imba yayo ndokunzi ndinodovakira. Plus pane munhu angatoplana kuti regai ndizvipfuure ndivakirwe imba. Kana ukafa, because ipfuti kai yatotaura nezvayo. Then kufa aiwa ndiripo. Sanda kufa zvomumhanyoda. Aiwa, ndinotenda vahanzvadzi yangu. Move nezuva rakanaka. Thank you so much.